Pastor Mose Murie Zimbabwe. Ndiri pano ndinetwa mufundisi Manyika AFM in Zimbabwe, Mashonaland Central Province. Toda kuremekedza our church president Reverend A.D. Madao. Chiremekedza zvakare our overseer Reverend Shevaira. Toda kuti titende Mwari nekutora mukana uno zvakare wekushumira evangeli yaMwari panzvimbo ino. Nhasi ndauya ndine topic yandinayo yatichawana mushoko raMwari inotaura pamusoro peprayer, simba remunamato, simba rokunyengetera. Ndichawana mashoko andiri kuverenga kubva kubhuku yaMark chapter 9 pavhesi ya 2. Inoti, mazuva matanhatu akati apfuura, Jesu akatora Petro naJakobo naJohani akaenda navo kurutivi mugomo refu. Vari moga akashanduka pamberi pavo. Nguo dzake dzikapenya dzikachena zvikuru. Hakuna musuki pano panyika ungagone kudzichenesa zvakadaro. Ipapo Eria naMozisi vakaonekwawo vachitaurana naJesu. Petro akati kuna Jesu, Rabhi, zvakanaka zvatiri pano. Ngativake matumba matatu, rimwe renyu, rimwe raMozisi, rimwe raEria. Tinoda kutenda neshoko raMwari. Yandinayo pano sezvandataura ndichiti ndati tikuda kutaura pamusoro pesimba rekunyengetera. Vadikani, pakunyengetera inguva yatinenge tichitaurana naMwari. Anonzi Mwari ndiye musiki wedu, ndiye muridzi wazvose. Zvoreva kuti kana wava neaccess yekutaura naMwari, uri kutaura nemunhu mukuru, uri kutaura nemusiki. Zvoreva kuti kana wakutaura nemusiki, ndiye muridzi wazvose. Saka pauri kuenda muprayer kana pauri kuenda kunonyengetera, uri kunotaura naMwari zvaunoda, ende Mwari havapererwe. Mwari vakasiyana nevanhu venyika ino. Chaunokumbira vakataura kuti anokumbira anopiwa, anotsvaka anowana. Nawo simba remunamato nderekuti uri kutaurana nemuridzi weupenyu. Saka paunotanga kunyengetera, pane simba rinoburuka mauri. Prayer kana kuti munamato kana kuti kunyengetera hakushandure Mwari. Mwari vedu havashanduke, ndivo zuro nanhasi nokusingaperi. Asi munamato unoshandura iwe. Saka paunoenda kunonamata, Mwari vanoshandura iwe. Yataverenga pano tiri kunzwa Jesu vaenda vatora vadzidzi vavo vaenda mugomo refu kunonamata. Vari mugomo imomo vanonzi vakaona kubwinya. NdiPetro naJohani naJakobo vanonzi varimo imomo mugomo imo vaona kubwinya. Zvinonzi kubwinya iko kwanga kwakanyanya. Mukati mekubwinya imomo vakaona Mozisi naEria. Sei varume vatatu vachionekwa? Mozisi, kana titara pamusoro pekunamata, ndiye mumwe zvakare wakatsanya mazuva ana 40 neusiku na 40. Elijah zvakare ndiye wakatsanya mazuva ana 40 neusiku na 40. Naiye Jesu zvakare. Zvoreva kuti vabatanidzwa neprayer. Saka simba rokunamata rinokukonekta nevanhu veprayer, rinokukonekta pazvinhu zvako. You become attractive. Unova munhu anodhonzerwa pazvinhu zvako naMwari. Saka pari kunzi vakaonekwa panguva iyoyo vakubwinya, hembe dzavo dzakashanduka. Zvinonzi pano panyika hakuna munhu angagone kuwacha hembe dzakachena zvakadaro. Zvoreva kuti chinogona kuudza kubwinya pakati penyu isimba romunamato. Regai nditi hama yangu, rega ndikutaurire pauri ipapo, kana uchida kusangana naMwari, pinda pakunamata. Kana pane zvinoremera muupenyu hwako, simba pinda pakunamata. Hakuna akanamata riverengerese shoko raMwari kubva Old Testament kuNew Testament. Vese vakanamata, Mwari akavaitira zvakanaka. Tinonzwa shoko raMwari. Kune mukadzi ainzi Hana, akanga ari ngoma, akanga asina mbereko, asi nekuda kwemunamato wakanyengetera kusvika izwi rapera. Ipapo munhu waMwari ena akasvika akati, nhai mhai, muchasvika rini makadhakwa? Akati, muranda waMwari handina kudhakwa, asi muranda wenyu ane shungu pamwoyo. Vadikani, ndine vanhu vane shungu pamwoyo. Ndinoti panguva ino pauriko ikoko, kwese vari kundinzwa, pinda pakunamata. Hana anamata, nyasha dzaMwari dzakaburuka. Muranda waMwari anonzi ipapo akataura akati, mhai, gore rinouya nenguva ino muchava nemwana. Muprayer vana vanowanikwa, muprayer michato inowanikwa, muprayer
mabasa anowanikwa. Regai nditiramba uchinamata. We pray before prayer, we pray during prayer, we pray after prayer. Regai nditipanguva ino namata kusvika zvaita. Pane simba rokunamata. Wakaverenga zvakare shoko raMwari kuna James chapter 5 verse 17 na verse 18. Shoko raMwari rinobva richitaura richiti rinoti Eliya iye akaonekwa ina Jesu, anga ari munhu akafanana nesu, akanga ari munhu ane chimiro chinenge chedu, waitogara mulokesheni sesu, wakanyengetera kuti kusanaye mvura panyika. Mvura ikasanaya for 3.5 years. Wakanamata zvakare kuti mvura inayo panyika, mvura yakanaya. Regai ndine kuda kweprayer. Pane zvinofanira kuitwa muupenyu hwako. Une simba rokusunga zvinofanira kusungwa, une simba zvakare rekusunungura. Kune vakasungwa panguva ino nemweya yerima. Ndatipinda muprayer, ndati pane vakasungwa nemweya yerima. Zoreva kuti prayer pano iki kana kuti pashona tinoti zvumbunuro. Pane zvakakiwa, pane zvakalokwa. Ndopai paunonzwa shoko raMwari rinoti Petro asungwa. Zvinonzi chechi yakanamata, jeri rakavhurika, cheni dzakadimbuka. Ndinodeclare nyasha dzekusunungurwa, ndinodeclare nyasha. Ndinopemberedza moyo wako, hama yangu, namata. Pane simba rokunyengetera, tinaro simba rokunamata. Iro rinokunda zvose, simba rokunyengetera rinomisa mafungu emoto. Daniel akadya mugomba reshumba nekuda kwekunamata. Miromo yeshumba yakabatwa. Ndati kunyengetera kune simba. Hazvina basa uri baba, uri amai, uri mukomana, uri musikana. Prayer ina zera, prayer ina nguva, prayer ina nzvimbo. Unogona kunamata uri mumba, unogona kunamata uri mumugwagwa, unogona kunamata uri mumotokari, unogona kunamata panzvimbo yese yaunofunga unonyengetera. Ndati prayer ine simba. Kana wakuda kuti zvinhu zviitike, prayer, nyengetera, mune simba rokunamata rinomusa kunyangwe vakafa. Prayer ine simba, inogadza zvinorema, zvirwere zvinonzi nemadoctors hazvichaita. Patine prayer zvinoita. Ndati panguva imangwanani ano Mwari ngavakuitire zvakanaka. Penzeredza moyo wako uwane nguva yekunamata. Muprayer tinogona kunamata takazvinyima zvokudya, muprayer tinogona kunamata tichitodya, muprayer tinogona kunamata nguva dzeusiku, muprayer tinogona kunamata nguva dzemasikati. Pray, pray, pray until something happens. Ndiri kuti push panguva ino. Pray until something happens. Prayer ine simba, inosunungura vakasungwa, inoshandura upenyu wako pauri ipapo. Wakuda kushandurwa, unoshandurwa neprayer. Ndinoti Zimbabwe namata, ndinoti Zimbabwe namata. Vese vari kundinzwa namata. Nyengetera uone simba rokunamata, nyengetera uone simba rokunamata. Rinobisa zvinoremera, rinobisa zvinoremera. Hakuna chinomisa prayer. Munhu wakafamba unogona kulimitwa. Pane nzvimbo dzausingasvike, asi neprayer unosvika. Pane maboundaries pose neprayer zvinoita. Mwari vekudenga ngavakomborerei, Mwari ngavakuitire zvakanaka. Ndiri kuti wana nguva yekunamata, ndiri kuti pese pauri wana nguva yekunamata. Joina magrupu anonamata segrupu rakaonekwa iri. Unonzwa pano Peter akuti takuvaka matumba, chakonzera Peter kuti avake matumba. Prayer ine zvayaita. Ndiri kuti panguva ino prayer ngaiva nezvainoita mulife mako, prayer ngaiva nezvainoita muupenyu hwako. Ndiri kuti vese vari kundinzwa, namata. Kunyengetera kune simba, rinobisa zvinorema. Vakati vaburukako, Jesu wazviratidza. Vana Peter vaona nyasha dzekubwinya kuburikidza nesimba reprayer. Vaburukako ndopatinonzwa kuti vari kusvika kune hama dzasara pasi pegomo dzisinganyengeteri, but matambudziko auya. Regai ndikuudze hama yangu, pandotaura simba reprayer, paunomira kunamata matambudziko anouya. Kune hama yakauya nemwana wake, mwana wake akanga achirwara. Kurwara kwaida munhu anonamata. Vaingwa ava vanofamba nevanhu veprayer, but ivo vaonekwa vasiri paprayer. But regai tinzwe kune hama dzaburuka mugomo. Jesu nevadzidzi vatatu vari kunosvika kunojoina dzimwe hama.
Negaiti patinonamata patinotaura nyaya yesimba reprayer tinogara mulocation yevanhu vakangofanana nesu, but prayer kana wabva muprayer unenge watosiyaniswa nevanhu vasara pasi pegomo. Zvinonzi varipo ipapo hama yakauya nemwana akanga achirwara, kurwara kwanga kune mweya yetsvina mukati, anonzi akanga ane zvipusha zvaiti zvakamubata zvaimuwisira mumvura, zvaiti zvakamubata zvinomuwisira mumoto. Ndopatinonzwa shoko raMwari rinonzi hama yakauya kuna Jesu akati, Ishe, ndauya nemwana wangu anorwara, asi ndauya nawo kuvadzidzi venyu, but vatadza kuburitsa mweya wechinawo, vatadza kupedza dambudziko. Regai ndikudze hama yangu, pasina prayer matambudziko haaperi. Matambudziko haapedzwa neexperience, matambudziko haapedzwa nechigaro, matambudziko anopedzwa nekunamata. Vazhinji vanotaura vanoparidza about prayer, vazhinji vanoticha about prayer, but kuparidza about prayer hakuzi kunamata. Vazhinji vanongoperera pakuparidza, havazosvika panyaya yekuti vanamate. Zvinonzi ataura nyaya yake. Jesu anoti uya nemwana wake, ndobva abvunza chii chinoitika paari. Murume ndobva ataura nyaya yake, anoti kana mwana uyu, zvinoti kana zvakamubata zvinomuwisira mumvura, zvinoti kana zvakamubata zvinomuwisira mumoto. Ndagai nditi panguva ino mudikani, nyaya iri pano pavanga vari mugomo, pane varume vaonekwa vaviri. Mozisi anozikanwa nyaya yekutorwa mumvura, inozana kuti Mozisi noreva kuti watorwa mumvura. Saka pano pari kunzi zvinobata mwana uyu zvinomuwisira mumvura, zvoreva kuti prayer ine zvayainongedzera pakaonekwa Mozisi. Apa pari kunzi mwana zvakamubata zvinomuwisira mumvura. Regai titore Mozisi akaonekwa Jesu abwinya. Mozisi mumvura anoti aberekwa naamai vake vakanomukanda mumvura, vamukanda mumvura imomo. Zvinonzi mumvura imomo rukova imomo ndomaikandwa vamwe vana vakafa, but Mozisi imomo wakaburitswa ari ndiye wega mwana mupenyu. Mukunda waFarao wauya wakatora Mozisi. Regai wachiti pano pari kutaurwa, pari kuonekwa Mozisi, pane nyasha dziri kubatirana. Paonekwa zvakare Elijah. Zvinonzi mukomana uyu zvakasamuwisira mumvura zvinomuwisira mumoto. Elijah was a man of fire. Elijah was a man of fire. Ipapo Jesu akati hainese, ipapo akarayira mweya wetsvina wakabuda. Vadikani, prayer ine simba, prayer ine simba, mweya yetsvina yabuda. Zvinonzi naJesu, vadzidzi vakazouya kuna Jesu vakati, nhai baba, koisanamata sei tatadza kuporesa kuti mweya wetsvina uende. Ndopatinonzwa ipapo Jesu anoti zverudzi urwu hazvingobva chete, zvinopera nekutsanya nekunyengetera kwakakura. Zvinopera nekutsanya nekunyengetera kwakakura. Jesu ari kunotaura, Jesus was called. Jesu ndiye Mwari, but iye waitsanya, iye wainamata. Zvoreva kuti ndiri kukupa chitsvambe hama yangu kuti zvinhu zvinopera nekunamata. Jesu anoti zverudzi urwu tinobva kumadzidzi akasiyana-siyana, kune nyaya dzakasiyana-siyana, asi regai nditi panguva ino mudikani, kana wakanamata zvidzidzi hazvina simba muupenyu hwako, iwe unoziva pazvinokubata. Tine vamwe vanobatwa, unogona kuti unoenda kuchikoro wakuda kunyora matesti, wakuda kunyora maexamination, pane zvinokubata, pane musoro unokubata, pane upofu unokubata, pane kukanganwa kunokubata. Regai ndati prayer ine simba. Vana vari kunyora gore rino, it is my prayer. Namata, Mwari vanokuitira zvakanaka uchiverenga uchinamata. Vanoenda kumabasa, basa harichengetwe nemishonga, basa harichengetwe nesauti, mabhizinesi haachengetwe nesauti, mabhizinesi anochengetwa neprayer. Ngatinamate, nyengetera uone simba rokunamata, nyengetera uone simba rokunamata. Regai ndati tivadikane,
tine hama dzakawanda dzakanamata Mwari vakazviratidza. Iye Elijah ari paMount Carmel, nyaya yanetsa, zvinamato zvanetsa, Jezebheri anetsa, anoti ande paMount Carmel. Ipapo vakanoisa chibayiro, ivo vakanamata kuna Mwari wavo zvakasashanda. Asi Elijah unonamata kuna Mwari mupenyu. Patinonamata, prayer ine simba ndeye kunamata Mwari mupenyu anonzi naJesu. Kana monamata, itai baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe. Vadikani prayer inoadreswa kuna baba vedu vari kudenga. Pana na baba vakawanda, una baba vakakubereka, asi kana takuita prayer tinonamata baba vari kudenga. Saka ndiri kuti prayer ine simba, prayer ine simba. Mwari ngavakuitire zvakanaka, Mwari ngavakuropafadze muzita raJesu. Amen.